Panguva ino tinoona kuti the intelligence unit iri kuya ichiexposa uori uri kuitika kumapurisa kuri kuonekwa kunzi pana pamajunior officers kuri kuonekwa kudya nhuku dzezvironda apo kuchionekwa kunzi kune maallocations aiwa efood yavo nezvimwe zvakasiyana-siyana zviri kuonekwa kunzi aiwa zviri kurwa kumusoro kuchionekwa kunzi vakuru aiwa vekuzrp vari kuita uori hwekutora izvozvo vachinozvitengesa aiwa for their own benefits. Sadapinda mashoko ari kuda panguva ino chitiko ichi chiri kuya chichikondemewa zvichinzi this is not fair. Not subscribe or like on the bell icon. Tindina mkozo mdanyira chiti junior ranks in the police forces have raised concerns over theft of food rations by commanders who then resell these for money. CGP Mutamba introduced food rations at police stations as part of addressing welfare for ZRP. Yet senior cops are sabotaging President ED's administration. Thomas Warubuda panguva ino pana panoshama pictures amuri kuona these cops na mapurisa awa aratidza kuti aiwa vakaziya nenzara aiwa zvinyasoratidza kuti havasi kutsikana hwani nemhoro yavari kuhora 2 nekunyimwa kandi huri kuitwa pabasa tinoconsider some individuals vari kudya aiwa zvevamwe vari kuzasi. Panapa ari kuitaura navo iyi achiti the senior cops ari kusaboteja administration yemutungamiri wenyika kana zvoti pane vanhu zvinokuwa as if mutungamiri wenyika hapana chaari kuita but panguva ino pari kuonekwa kunzi necrisis irimo munyika kunyasoonekwa kunzi everyone ari kuonekwa kunzi ari successful. Most of the people are successful munyika, they are becoming successful nekudzikisira vamwe pasi. Tarisai zvigananda zvinozotora taxpayers money voita zvavanoda voita mari but macitizens anenge achistruggle. Do the same thing chiri kuitika kuZRP chiri kurepotiwa nekozwa zvichinzi mutungamiri wenyika anoisa mafood rations for everyone. Ava vari kuZRP vari kuri kuonekwa kunzi masenior cops ari kuya panguva ino achitora that food allocations vachinomaita avo vachinomatengesa. Tudzidzai mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pana comment section medu mafunguro enyu. So subscribe or like chitombo bell icon.